Kune mwana waKanengo anorapa zvine umari. Kanengo uyorapa vana Kanengo. Makadii vazukuru? Tiri kwedu sei kunobviwa? Naika. Ndaronzi mudhara ani zviya? Henry Mapivi. Henry Mapivi. Kumusha ndekupi? Kumusha vabereki vakabva muMozambique. Mupfimbi. Isu takaberekerwa muno. Makaberekerwa muno? Hongu. Right. Eh, muri kugara kupi pari zvino? Pari zvino ndiri kugara kuNyanhunzi. Kuguruve. Kuya Masekera. Eh, chief wenyu ndiani? Chief ndiMasekera. Chief chikuru Bepura. Bepura. Eh. Oh, pamutindo apo. Eh. All right. Eh, makabva kuGuruve mauya kuno kwaSekuru Kanengo. Hongu kani. Kuti tibatsirane nezuro makapinda mudare sekuru vakakutsanangurai zviripo. Hongu. Eh, nhau yenyu imbori yei muda kuti mutaure mega nhau yangu inini nekuti mbomirai kune vamwe vanhu vanenge vachiti ah, sekuru imimi eh, mune muchimanikidzira vanhu kuti vanhu vangodaira eh, vaite zvamuri kuda handitika ichokwadi ehe saka imimi ndoda kuti munyatse kutsanangura mega eh, pamberi pamwari nevadzimu kuti zvinhu zvenyu mimi titambanudze dare renyu zvinhu zvenyu muuye nazvo pano tizvipise saka nhau yenyu imimi pasina kuchichidzirana nhasi hana kupfeka ngungundu eh, mukutaura nenyama asi nyaya yenyu makapinda nezuro mudare Ehe, nhau yenyu imimi yakamira sei nhau yangu yakamira sezvizvi Inini ndichiri kushanda ndisati ndakunamata. Eh, ndaishanda ndiri mumaini kumugodhi ikoko ndaitungamirira vamwe vanhu. Saka ndaa ndine vakuruwo madhara vandaishanda navo. Zvikanzi mufana iwewe tinoda kuti usimbe pabasa rako iri. Kusimba kwacho aiwa hazvinetsi. Eh, ndinokupa zvandinokupa kuti vanhu ava vasakuderedzere pasi. Makabhadhara mari here? Ah, ndevechikuru sezvo ndo vandaitungamirira uku kwauya kundifadza. Hapana kana sendi yakabuda ipapo. Okay. Zvadaro eh, ndandisingazive kuti apa zviri apa apa mangwana zvichandinetsa. Ndakabva ipapo ndikashanda navo zvakanaka ndikapedza ndikazoretrenjwa mabasa. Ndabva ipapo ndokuzoenda kunotsvaga pokugara sezvo tasina nzvimbo munhu taingori vimba nevarungu nemabasa mandaishanda mumapurazi mumapurazi ndanga tiri pamaini ehe ndizvozvo ndabva ipapo ndaenda kumamisha uku haa ndagara zvangu zvinhu zviye handina kuziva kuti eh, kutemerwa nyora nemushonga wandakapiwa wekuzora uyu kuti mangwana zvichazovei ndanga ndiri murima ndabva ipapo e, ndasvika kumusha ndikati ah, ndinombonamata ndatanga kunamata zviya maprofita achiti baba imi makaromba ndikati a ah, inini kuromba handina ndandisingazivi ndaifunga kuti kuromba unotoenda uchiti ini ndoda chakati ndoda kuita zvakati ndandisingazivi asekuru kuti e, kuromba ukabata minzi nezvawashandisa ipapo watoromba ipapo nhandiri murima kana paitaura maprofita haa ndandisingagutsikane nazvo saka mhuri yangu yose kubvira mudzimai nevanin'ina vangu vandakachengeta hapana chiri kubuda vese avo vangova marema chete havasomboshanda hapana kana kubudirira asombobudirira inini ndiri mukuru saka kubva ipapo vana ava manje havachararama zvakanaka vakupota vachirarwa negondwa turuka uya ini ndaisingazivi kuti ndaane gondwa turuka vana ava mukufamba kuti isu upenyu oda kusumira zvakanaka kuti tiitewo zvakanaka tingaite sei vanin'ina mabasa vachawana vari kutambura aiwa vanin'ina vese vana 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 vavo vari kana but kuroorwa iwe uri kuzviziva here kuti iwewe ndowakakukonzeresa kuti vanin'ina vasawane mabasa inini pari zvino sofa pari zvino ichokwadi shuwa Alright. Eh, ndiri kukumbunyikidzira here kuti mimi mudaire panhau iyi because zvakanga zvabatwa nemudare nezuro nasekuru Kanengo muri kumbunyikidzwa here mimi kuti mimi mudaire kuti eh, mungofadza vanhu? Sekuru, inini kutaura chokwadi pamberi penyu, hamusi kundimbunyikidza, asi kutoti kumashure kwandabva, ndabva kuGuruwe kuya kunoku, ndakakuonai mumavhidhiyo imomo kuti kuna sekuru kuenda muKanengo. Kana vana vakataura kuti toda kuenda kuna sekuru Kanengo, vana ivavo, inini handina kana sendi, handina chandinacho, asi ndakazvidaira kuve kwandaita pamatare aibatwa nemaprofita, ndiyo awanikwa muna sekuru. Ini ndiri kutotsvaga kuti ndibatsirwe, vana vangu vararame zvakanaka. Neniwo mudzimai aigara kuti akaenda kuchechi achiudzwa kuti ende anogara achicomplain. Mune vana vasikana vangani? Ndine vasikana vaviri. Mukuru ndoupi? Mukuru anonzi Cecilia, ari muno muHarare, but haana kuuya kunoku. Kumwe wacho? Anoteera wacho ari kuMangura, anonzi Memory. Ane murume? Ane murume, vese ane varume, asi matare ese yaanobata kwaari ikoko mamwe chete, kuti baba venyu muroyi, but ini ndainga singagusikani. Right, uyo kauyo mushimalawi ndiakakupa zvinhu kaizvi? Ndiye akandipa, mudhara anonzi Ajusa iyeyo. Anonzani? Ainzi Ajusa. Ajusa? Ajusa. Ende aijusa ndizvezvi? Aijusa zveshuwa, akandijusa, akandijusa ndisingazivi. Mudhara ajusa, ende wakajuswa zveshuwa? Ndakajuswa. Kurati konyora dzawakatemerwa umu nepanapa pamuchomba apa? Ah, umu wakatemererwa umu nepamuchomba apa? Uri kudziziva? Ndinozviziva, ndakatemerwa mese kusvika akazonditemerera futi one apa. Ndaingoti haa, ndiri kusimbiswa pabasa. Pabasa. Right, ko mukadzi ari kurota achirara nemurume futi, zvakare zvikumbokonzerwa nei? Ipapo ndizvozvo, asi ini handisingazvizive kuti zvinhu izvi ndo zvazviri kuita. Akandiudza kazhinji taitopopotedzana. Kutoti iwe achinzi ma uri kundinanga uroyi. Ukunanga uroyi. Ko nhasi uno manje toti kudii? Ah, nhasi uno sekuru, ndoda kuti mundiazambuko iyoika mushuwa, and ndotoshaya kuti ndingadudzire ndichiti kudini nyaya. Ruzhinji rweZimbabwe riri pakati pekuona vhidhiyo iyoyi, unorudzawo kuti kudii nemuromo wako wakasununguka? Nemuromo wangu ka, chokwadi maprofita ariko, asi chivanhu havakwanisi kuzviita izvozvo, nekuti chivanhu, ndikuudzai hama dzangu kuti mukunamata ngatinamatisisei, tisabate midzi. Midzi inopanduka, nandisingazivi kuti midzi inopanduka, inokupandukira zveshuwa. Iwe unochiti ndiri kuita zvakanaka, asi mangwana iwoyo ndo uchachema. Zvakanaka. Saka sabhuku aizvizivawo here kuti vana ava vari apa vari kutambura nedambudziko rakadai? Ah, munoziva kuti pane chakaipa ka, vanoita kazevezeve. Kana achizviziva, haanondidurira pachena, vanongogarawo sekuti achazvionera ini ndichitambura ndiri mukati memhuri yangu. Ko maprofita kwamainamata kumachechi uko vakakundikana here kubvisa gondwa turukwa? Vakakundikana. Vanozviona. Inini ndika vanondipa nguva kuti nguva yakati tichaita mapungwe, tibvise zvinhu izvi. Zvai kuti nguva yacho kana yakwana, ndikaenda uchinzi aanoti vanoswededzera mberi, asi vamwe vaisvika manje ndevaive fake. Vaiti vakauyawo ita zvaanoita. Umwe akaitawo zvake, hanzi ndegondwa turuka uyu wataitaura sekuru. Umwe ouyawo ouya nekatsuro kake. Tsuro chaiyo? Tsuro chaichawo mhenye. Hanzi inini handiite zvinhu zvisingaoneke, ndoita zvinhu zvinobatika, ndichigutsikana, mhuri yangu tose tiri pamwe chete. Mumwe musi iyewo wetsuro uyu, Muprofita uyu? Iye anizviti muprofita. Asitaura hake zita rake zvake. Handitaure zita rake, but akandirwadzisa nokuti ndakamupa mari. Wakamupa mari? Ndomupa mari, wondidyira, iwo netsuro yake. Akauya netsuro, aisa mugemenzi, ini handozviona. Tabuda panze, hanzi takurai dhishi sekuru. Ndatakura dhishi iyai. Zvandatakura dhishi, tochipinda pamusuwo tiende mumba, bedroom, zvakanzi, "A sekuru, takanganwa nhombo, endai munotora nhombo panze." Inini ndapa ndinobatsirwa ka. Ndizvozvo. Ndabva ipapo, ndaenda panze, ndanhonga nhombo yangu ye, ndichinhonga nhombo, ndisati ndasvika kwaari, ndanzwa wardrobe yako chema, door yewardrobe yavhuriwa, yakuvhariwa. Ndichipinda muye, zvikanzi, "Right sekuru, kandai umu." Ndobva ndakanda mudhishi. Ndichikanda mudhishi, iye ndokuvhura, avhura kutara, abata tsuro iyeye, ikati ndochikwambo chacho sekuru. Maiwe. Handei, nyaya yatopera. Inini pandakazviona manje ndikati aigona Aiwa, kodho. wakadi kumuudza kuti ko newe tsuro yakubata iyi haisi mishonga yangu yanayo chaichai? Wakadi kumutaura kuti wasiya zvinhu zvangu zvikundinetsa Uri pana. munhu akuda kubatsirwa, ndaingoti vanhu ari kundibatsira. Iye akutowedzera kubata ronda. Ah, musi uyo hama dzangu dzese vana vangu vose vachiona nehanzvadzi yangu iyi mm. achizviona zvanza ashuwa sekuru anga nechikwambo chabatiwa but kani musi uyo handina kurara mm-hmm. mangwana acho ndakamuka ndikaenda ndikaona mumwe wacho mm. ndikati arumeka ini ndinoda kubatsirwa maporofita ndekusaidi kupa ndeikoko kunyanhunzi ikoko ndikati inini ndinoda kubatsirwa zvokuti ndakuwara ndine ronda iwe wakudzokora futi wakubata ronda iyo hausi kundirapa ka mm. iwe tsuro iyo yakafamba sei mm. mumwe wako ari kupi mm. ipapo anga atochisaga nechibage pamusoro toda 10 masaga echibage pamusoro pe 80 dollars yandakamupa 80 dollars ndakatopuwa nevana ndomubatsirikani iye akuto ndakamupa one time kuti ndibatsirikane zvinhu izvi zvipere sekuru ndiyo nhaurwa yangu iri kundinetsa mukati mekurarama kwangu Right. Madzimai acho munotiwo kudii? Ndinotenda kuti tigone kubatsirwa nekuti zvatiri kusangana nazvo zvakaoma. Mm. Zvekutoti zvimwe zvacho kumashure uku aina handina kurarama zvakanaka. Kana nanhasi handisi kurarama zvakanaka. Ndakamboedza ndichimboti ndasangana nazvo ndobuda ndodzoka ndobuda ndodzoka. Pari zvino sekuru ndiri kukumbira. Hungu ndiri muroorwa mukati memusha umu. asi upenyu hwandiri kurarama unosiririsa dzimwe dzenguva unotoona kuti ndodii ndini ndiri kubika wani ndikubikira baba ndo vakandida ndo vakandiroora two mhuri yacho yandakabereka iri kutandazika ini wacho ndiri kutandazika ah, sekuru ndibatsirei izvozvi kana hama dzangu hapana dzinondida izvozvi sekuru ndinoda kuzvipira kuti dzimwe dzenguva neni ndakagona kubatiswa ndoda kuti mundibatsire nokuti kana hama dzangu hapana anondida ndikaenda pamba pemunhu kudai handite svondo ndikapedza kupedza kuikweko kungoti hapana zvandingakwanisi kuita ndodii unotoona kuti unopedzisira hauchadiwa ipapo unotoona kuti zvese zviri kuitika hauchadiwa ndiite kana shamwari izvozvi kana muruwa sekuru handizivi sekuru Musanditye kana kundizedza ndazvipira nyangwe dai anga ari mwari vake mwari vacho kana varipo vachizvinzwa kana andavatore zvavo mweya wavo nokuti upenyu hwandiri kurarama hwakaoma handizivi kuti mwari vakatonga sei ndakazotenda kuti mwari vakati paunoperera ndopandinotangira manext door chaiyo hapana anondida zvandiri kusangana nazvo zvavari kutaura babazve dzimwe dzenguva vanotaura kwandiri feya feya zvakati zvakati Dzimwe dzenguva kuti uvaudze kuti zvakati zvakati vanoita hasha. Izvozvi kuti tiuye kuno kutoshinga. Vanga vanga vatomboenda kumwe kuti tinopihwa minamato yekuti tidii isusu tiri kuda kuenda kwatiri kuda kubatsirwa. Tikati kwete, isusu ngatiendei kwatiri kuda kudii. Izvi zvechiporofita izvi haa handichada, ngatiedzei chivanhu. Nokuti izvi haa sekuru ndikakuudzai kuti tiri vanhu ehe kudya tinodya nokuisa musoro handiti pari zvino hatina chatinacho pamusha zvese zvapera nawo maprofita zvapera hatina kana chinhu mm. vana chaivo chaivo kana kutitengera izvezvi ndikakuudzai kuti kubva gore rapera kana fotereza hatina kutengerwa nevana kana chokudya inonzi christmas hatina zvikanzi munozvionera kana makuchida kuchengetwa muchaita zvakanaka ko inini ndoita zvakanaka sei zvakaoma sekuru kuti unotakura mimba nine months uchiti anzi chirere chizokurerawo chabuda hapana kana dzimwe dzenguva handirambi kurudzi rwangu zvirikowo vakazvida vakazvitambira handirambi dzimwe dzenguvawo neniwo ndinenge ndakadii zvangu Ah, sekuru handina kana chokureva kana chemuromo asi ndikuda kungokutendai sekuru. Yambutsai hwai sekuru, yambutsai vana venyu. Tiri kutandazika, musaone kudai kutaura kudai. Ndakaita rombe hazvinga handipedzi kutaura zvese. Taura henyu ndosaka tichipo ndichipedza kuti ndichiti nguva kana yasvika ndogona kungobuda pamba. Mm. Mari yerwendo handiishaiwe sekuru, ndogona kungodai dai ndaiwana asi kwandiri kuenda hakuna ndichiti ndikuda kuenda kuhama dzangu. Kuhama dzangu kwacho kwandiri kudaida kuenda ikoko hakuna anondida sekuru. Kutozongopfeke sekuru zvakaoma kani sekuru zvamuri kungoona. Uchingouya kungokuona chete kunge ah zvaiita kunge kunetesa vanhu kudai so kuti vakandiona mwahabiki sekuru. Shame. Zvokutoti kana dai uchinzwa nzara hauinzwi nokuti iwe ndowauya asi chokuita chacho hapana ndodii ikoku kuchechi kwacho kwandinonamata unongonamatawo nje kungozvifadza uri iwe munonamata chinonzi chini ndakuenda kunyeredzi nomwe yechishanu. Kungoendawo kwokuti ko ndodiiko musi wokufa. Saka maprofita ava havasi kukwanisa here kuti eh, vatry kubvisa zvinhu izvi vanyaradze hondo zvinhu zvakatorwa? Kunyaradza kunge kwandinonamatawo uku vanenge vanga vari nani asi nenhau yokuti mazwi yaitaura yaitaurwa mukati memusha wandakaroorwa tiri vaviri sababa naamai anga asingakodzeri kuti inini kwandinonamata kuti vauye mukati umu. Ndakazosvika pakutaura kuti inini kunamata ndiri kuda asi ndikukumbira kuti musasvike kupi nekuti zvaitaurwa zvizhinji vaipinza zvakawanda. Rega timbonzwa yamai baba inenge iri panapa dai tete tete Tinotenda. Ndimi ka munenge muchiona zviri kuitika pamba uyezve nedambudziko rehanzvadzi yenyu yakaromba iyi munotokudii nazvo? Ndinotenda sekuru. Taurisa henyu. Kugara kwese kuti tisingazivi kuti hanzvadzi yedu ndozvayakabata. Tazotechuka nokukura kwevana nekukura kweduwo. Mwana achiti akafamba atete ndikubata zvakati. Hanzvadzi yenyu iyi. Hanzi ndikubata zvakati zvii? Aibata Ndinoda zvii? kunzwa. Aiti kwandiri kuenda ndiri kungonzi inini ndofanira kudzokera kumba. Kunogara kumba kurambwa nemurume kunogara pai? Kunogara mumusha. Uyu mudiki uyu achitaura zvimwe chete izvo. Saka kwandiri kumboedza ini zvandikutsvaga kuti ndidini ndiponeswe. Inini hanzvadzi yenyu hameno kuti muchaita sei nayo. Kana nechikafu pari zvino handichaita sei? Handichakwanisa kuvapa nekuti zvakundisvika pakundiremera. Nekuti kumba kwangu kwandakaroorwawo zviriko. Kwandakabvawo zviriko saka ndaita semunhu mai vatsva kumusana mwana atsva kudumbu. Handichakwanisa kuti ndowachengeta sei hanzvadzi yenyu. Saka zvinotodii tobatsirana sei? Ngatimbotsvagai zvatingaita. Aiwa zvechiwa tambofamba famba mataedza. Kwakuri kungofamba yoko kungoti tiri kuedza kuti zviite. Asi kumwe waisvika uchitonzi bvisai mombe kuti tonosvika kumusha. Saka vazoona kuti ah, mombe dzacho todziwana kupi nesuwo tiri mombe pachedu. Ndokudzoka mukati makomana akati ah, todini? Zvikanzi aiwa mumwe uyu akati pane kwandakanzwa. Ngatimboenda timbozama ikoko. Ndosaka matora tasvika pano sekuru. Ko tsuro payakabatwa mave muripo? Zvetsuro izvi ndandisipo asi pakambobatwa kamwe kanenge kachidhori kudai ndandiripo tese nevana tatiripo. Maprofita mangani amaitora? Ah, vakawanda. Akawandisa. Pane umwe watakatomboenda ikoko kwaMudhindo ikoko. Kutovasiyira mari kuti vauye vachitoti haa mari yamatipa ishoma totofanira kuenda netimu yese kuti tinokwanisa kuita se kuita secharara pamba ipapo tibvise zvinhu zviripo. Kubva ipapo havana kuzombouya kana nemari vakangopiwa vakangodya zvavo. Right. Kuuya pa next wenyu ndiani? Uyu mwana uyu ndiwe last born Mwana wani? wababa. Right, mukomana. Uyu ndiye mukomana mukuru. Uyu ndiye mukuru. Right, totanga nemukomana mukuru. Tinzwi nemukomana mukuru. Mukomana mukuru. Ombera zvakanaka mushe muzukuru wangu. Unotokudii nezvinhu zvababa izvo wazviziva here kuti ndo zvavakaita? Maita basa sekuru. Baba ava takambovaudza kumashure pane makore zvinhu zvisati zvakoma izvi. Asi kuti vanga vasingazvibvumi. Anga ane nharo. Vanga vasingadi zvekuteerera vanhu. Zvekuti ndakasvika pakuda kutofa. Iwe wacho. Kufira nhau ipi? Iyoyo. Ivo vakasvika pakutotaura nemuromo wavo kuti iwo ifa wanetsa. Munhu akaita mwari wangu uye hanzvadzi yangu inonditeera. Ndoyakwanisa kuenda kumaprofita kanopiwa munamato wandakapiwa. Ndikazokwanisa kuenda kune rimwe sowe ratitaenda ndobata musangano. So mudhara wangu dambudziko ravanaro nderekuti havadi kunyatsa kubuda chokwadi kuti moziva kuti munhu anotaura chokwadi anobatsirika. Chokwadi. Pane munhu anoti iye kana uchida kuti munyatse mutange kuonesana anotanga kukuitira hasha. Zvekuti inini akasvika pamwe ndiuza kuti kana ukadii mukanya ukatonyanya kutondiitira hasha tiziva kuti iwe hauna kwauri kuenda mukati meupenyu hwako. Zvekuti ndakasvika inini pakuzvira kwangu vakati ah because inini sekuru handikunyepera hasha ndodzinonyanya kundikurira because unenge uchinyatsa kuona kuti vamwe vangu vandakakura navo kwatiri kubva nekwandiri kuenda inini hapana. Saka mukaona zvinhu zvakafanana izvozvozvo ivo vanoziva nekuti ndiri kuremember inini ndandine mukadzi wekutanga takaita mwana wedu one. Mwana iyeyo ndofunga takakumbirwa namama kanzi ah inini ndikuda kubva pane kwandira kuenda. Saka iwo muroora iwo enda kumusha unoita sei? Unosara na kwangu kwangu na gogo. Amai vani? Vamudhara. Naivo baba. Kanzi iwe muroora chienda kumusha uku unofanira kusara chi nevanhu ava. Ini sezvo ndiri kuenda kupi? Zvangoenda kuBulawayo kwanzvadzi kumunin'ina wangu. Saka dambudziko raanaro ava nderekuti isusu vanonzwa kuti isusu mai vanotivhikirira. Saka zvinhu zvavo zvizhinji vanoda kuzviita ivo kana vaziva kuti mai havapo. Ndo patakaenda kumusha hatina kuita chinondirwadza sekuru mwana wangu haana kurwara. Shame. Hatina kuita kana svondo. Ah, ndaenda hangu kubhora kwaMudhindo ndadzoka pamba ndakasvika mudhara achibika ari manheru. Ndikati kuna mudhara "Ah, ko muri kubika muroora wenyu aripi? Zvikanzi ari mumba umu. Ah, ko mimi ari mumba imi muri kubika nekuda kwei? Chakandishamisa vakagara mumba mane madhara 3 anga akagara. Handinotaura zvakawanda ndobva ndaenda mumwe ndakanosvika mumba mwemwe chinhu chakatanga chandakatambirwa nacho kusvika kupinda mumba gogo vanga vakagara paside pedhoo vakabata mwana akashaya panext pavo papane umwe mukadzi futi wechi2 nemumwe mukadzi wechi3 ndasvika pamwe ndakasvika ndandagara pamubhedha ndikati ko chii chiri kumboitika munomu zvikanzi ah ndazongonzwa kuti mwana wakaita sei ashaya arwara here mukadzi wangu ndakandipinda kanzi ah ndandiri panze apo mwana uyu angonzi angochema kahwani baba vangu vagara pavheranda apo ndobva angoti mwana uyu amai mwana wenyu ari kuchema mumba umu but mwana uyu angochema kahwani unosvika kwe mwana angaita sei ari kumbonyengedzwa oh ndonyaya yacho paitika zvakaitika paya usa mwana atoshaya baba achitobika zvavo ah mudhara angatobika sadza mukicheni uku mwana atofa uku baba achibika eh right handei ah, paya mangwana acho bo ndakazofonera kwazofonera wasisi vanga ri kunoharare ndobva wauya Eh, mangwana acho kuseni hanzi saka muroora inini manje because kwandiri vanga vasandinange direct because haana ndakazarirwa ndobva saka kumbuya vakabva vati kune kune muzukuru roora iwewe usachiya usayamuchiregedza kuchiramba uchisvina mazamu aya kuti abude mukaka nekuti iwe ukaramba uchisvina mazamu aya eh, haurwadziwi nemazamu ari kuudza atete iye audza atete ka ndozvanoudzwa ni nagogo zvikana vatete iwe kana watofirwa nemwana zviri watiwa kana nemazamu auchata sei masiye akadaro kungoti mukaka wacho uome because ucharamba iwe uchisvinirei mukaka ukaramba uchisvina mukaka unenge uchiusvinirei mhm. ndozvapera zvakadaro saka chakazonetsa nyaya yakangoramba yakatsoma because pavakazoenda patakazoenda kuchinoradzikwa mwana gogo ndo vakatanga kuchinetsa because handiti anga ari mwana mudiki mhm. saka anovigwawo nechi nehanzi nemadzimai here kuzodii mhm. saka vari kuda kunoviga ivo vaida direction yavo yokuradzika musoro ava vechikuru vachiti aiwa haasiriwo maradzikiro vanhu vachi aida direction ndiani ndigogo mani mhm. wo aya ndo madirection amukuda na ini pana angosvika nyingoudzwa naangosvika nehacha ndisvika pana muchembere ngari muchembere kana muchida zvekuti muwirane neni ka ibva ipapo ndobva vabva saka mangwana acho takabva tati tifambe isusu takabva tatorana naye mudhara nasisi vave kuno kuharare neni tiri three ndobva taenda mudhara vakana muprofita haana kuvanza angobvunza mubvunzo wani but iwo manzi munhu mukuru havana havana da kuti vazive kuti zvii zviri kunyanya kutaurika pazviri asi kuti inini ndiri mwana mudiki but ndandiri nepfungwa dziri pamberi kudarika dzani dzavo Zvikanzi ndai mudhara iwe haufare here kuona mwana wemwana wako ane mwana wake. Zvikanzi mudhara ndinofara. Zvikanzi muprofita wako izvi zvaitirwe izvi. Uri kunzwisisa? Ha zvikanzi namudhara ha tangotiwo zvinhu zvakaita sei? Zvangoitwawo hazvo saka isu hatizivi zvakaita sei? Zvakamira sei. Amai ambuya vakafa? Mbuya vakafa manje manje. Right. Ndobva tadzokera pa pa tisati tadzokera kumba. Sisi nekungwara vakabva vatuma mudhara kwaMudhindo kunotenga mejerini. Ndopavakasara vakumutsanangura zvati haa uyu mukomana zvaziva nyaya nyaya yaita sei yaipa. Ndopavakanditi ah zviri kunetsa ndezvekuti kana nezuro mukadzi wakanzi aite sei aramba achisvina mukaka kuti usaome kuti hanzi zoni mazama anorwadza asi azvinzwa inini paya paya ndabatikana ndakabatikana ndikunyepera sekuru mm. ndasvika kumba mudhara adzoka shoko randakangwanisa kuudza mudhara nderekuti mudhara nyaya iri panapa ndekuti ini handisi kuda kutorara nezvakawanda asi nhau yandotora pana ndekuti izvezvi murongedze mabhegi amai venyu ayo munowadzerera kwamakaita sei apa muchembera havapo ka mhm. muchembera vari kupi vari kubulawayo Mdhara akatoonawo zvecho ati mm, nepastage yapana apa iyi ndobva vafonana nemunina wavo ndobva vatorana ndobva vatora muchembere ndobva vakwidza nabhazi ndobva vaenda. Saka shoko rakazenge raakudzoka mbuya manje dambudziko ravakazoita nderekuti ndovanga vari influencer namudhara because ivo namudhara vaizivana. Ndobva pabuda shoko rekuti muchembere ndo vakadzinga muchembere, mama vangu ava ndo vakadzinga chi muchembere. Apa papadofita havapo ka. Vanenge vakaenda ava vakatozo kutozofonerwawo ndokuya vachimhanya. Asi gogo vangu asisiko. Zvapera sekudaro tadzoka kapamba. Inini ndakazorwara. In fact zvakatika ndezvekuti nyaya yakanetsa ini ndagara kuno kuHarare. Nyaya yakanetsa yanga iri pakati pamama namudhara. Mudhara ari kutsurwa, mudhara achiramba achinetsa namuchembere. Saka inini nokurwadziwa namuchembere wangu. Muchembere pavakanetsa namudhara muchembere akabva atiza. Ini handina kuziva kuti muchembere atiza chi kumusha. Ndobva ndabva kuno ini kuHarare chiri chokumanheru ndanosvika kumusha. Ndakanosvika mudhara achibika ega. Ko mudhara muri sei? Handi right ndi right. Ko muchembere aripi? Havana kutaura, havana kutaura zvinhu zvinobatika. Kuti vataure muchembere ari aripi. Sekuru ndakati ndakarara naangu tanga kusweta. Kusweta ndekusweta mangwana acho ndikati ah ini handina mari. Zvandisina mari ndofanira kuita sei? Ndofanira kuti ndidzokere kuHarare. Ndotora mari ndozodzoka. Ndakati ndichipinda mumvuri ndichida kutsvaga bhengi randaishandisa. Ndakadonha pakati petown ndarwa nezvinhu. Chinhu chakangondibatsirawo ndechekuti ndiri ndiri mumotion yekurwa nezvinhu zviya zviya. Vanhu vakutongoita zve kuti ngaanofanira kuenda kuclinic, anofanira kuenda kuclinic. Ndakanzwira kure kure. Ndobva ndangoti ah ini handisi kuenda kuclinic. Asi ndaisweta. Ndobva ndakondinya nerwendo rwangu. Ndakakondinya zvichiva kuenda nekudzoka. Ndadzoka ndokwava kwakava kupera kwesarungano. Sekuru chinhu chandakapedzera kuziva kubva musi iwoyo changa chiri chekuti ndichiudzwa namudhara kunzi ifa wanetsa handina zvandinokwanisa kuita pauri iwe unofanira kutoti ufe. Ndobva ndabva ipapo ndaendeshandisa ndine imwe shamwari yangu yandakambobatsirawo kumashure yarohwa nezvinhu ndo yakazokwanisa kunditakura inini kuenda neni kuseni kumusangano kwataifanira kuenda kuya. Mukaona mwana achibva pamba achitora magumbeze osirwa musaga anenge asingadiwi sekuru. Ndobva ndaendeswa kuya kuya ndopandakapedzisira kuziva. Takazoti ndakuno tasvika kuya kuya kumberi takuda nosvika. Chinhu chandakakwanisa kuziva inini tasvika ikoko ndechekuti taburuka tati fambei fambei izvi ndanga ndakuita zvekuudzwa kuti ndakanzi wakabva wati ah ini ndiunzwa nyota. Saka pandakati ndinonzwa nyota saka ndakasiya ndakaradzikwa nemusati menzira neshamwari yangu inobva inanitsvaga mvura kuti itise indipe. That time izvo zvakaitika panguva iyoyo izvo ndozviziva because kwakangouya vanhu vakanga vanhu vanga vari 4 but vanga vaya vari mumotion vakapfeka magauni eblack vaine banda riri rinoiswa coffin rari. Ndikanzi ah, rara apa tinokusiya wanofanira sei kwaunofanira kuenda. Ndikati ah, inini panhu pamuti ari apa ndisei apa handirarama. Ndadii kuti ndirare papi apa. Nganzi aiwa iwe urara apa tinokusiya wafanira kuenda. Saka the moment yataipikisana tichinetsana mumotion muya muya chakaitika ndechekuti uye umwe wangu anga akuuya nechi nemvura. Vanhu vaya ndipo pavakazokuita kunge vakanda banda riri pasaidi ndobva vangorova mutsinya ndobva vaenda. Ndopandakapedzisira kuziva. Chinhu chandakazoziva razuva rechi 7 ndatombobatsirwawo nemaprofita panga pauya sisi vangu but pasati paitika nyaya iyoyo chakaitika ndechekuti ndakanzi ndandakasungwa ndiri mubekeswa mekumasowe. Saka ndakasungwa paya paya ndiri kunzi ndakamboda kutiza but ini ndisingazivi. Right. Ndakabva kuna mudhara. Mudhara nyaya yekuti munoiziva here? Ichokwadi sekuru. Ichokwadi ka? Ichokwadi nyaya iyi ndinoiziva. Right. Yaitika kakawanda. Saka imimi hamunzwawo tsitsi here nemhuri yenyu? Ah, sekuru tisati tasvika patsitsi dzamudhara. Tinoda kunzwa tinoda kudzokera panyaya yemukomana yemwana wake wakatsakatika. Naamai venyu nevamwe vakanga varumba dare iro ranga rakamira sei? Ah, dare amai isu kunge inini pate zvangu ndaingotarisira kuti muzukuru wangu ashaya kuti ndochiziva kuti ava vanhu vari mumba umu naamai ava, asi kumashure uko kana ndichifamba mumaprofita ndauzwa saizvozvo. Kuti iwe naamai ako muri kushanda. Kuti iwe naamai ako muri kushanda. Ende amai vaindida zveshuwa. Ava angasingade kundishaya kutodarika vanin'ina vangu vese. Kana hanzvadzi yangu ndegotwe. Ende vaitarisira inini kuti uyu mwana wangu ndiye number one. Asi ndandisingazive urongwa hwacho kuti wanga wakamira sei izvo. Hanzvadzi ndinoona kunyemwerera zvako. Ndotosekerera. Saka imi baba imi mazonzwa imimi makafamba here pamakafamba mukanzwa zvakabuda pamuprofita makati chii nazvo? Handina kunzwisisa. Makanzi imimi kumuprofita hamude here kuti mwana wenyu abate mwana? Handiti izvozvo? Mhosva ichipiwa kwamuri imimi handiti? Ipapo makazviona sei? Makazvigamuchira sei? Muzukuru ashaya ndimanangwa nemuprofita, maprofita haazotiwo zvavo dyo. Asi munyatsoona kuti Maprofita akasiyana nesusu ana sekuru kana manangwa makazvigamuchira sei? Ah, ipapa ndopakatanga kubuda picture asi maziso angu nepfungwa dzangu dzaitarisa kuna amai kuti amai ndoakundivhiringidza musha wangu ndosaka ndakazotora pfungwa kuti shuwa shuwa beta ndovasimudzi vadi vadzokere kwavakabva nokuti maprofita haasi mumwe chete. Alright. Madaya zvenyu pachikuru. Mukomana uyu makamupikira makati beta ufe. Amai havapo ava. Amai venyu havapo nawo. Mukomana uyu makamupikira kuti ndoda kuti ufe. Ya, pakuti beta ufe apa ichokwadi chakaitika ichinhu chidiki diki chokuti iye anoti akafamba zvaanenge anzwa zvezve aizvisa mudundundu anga asingade kundiudza. Saka paakazorwara apa shuwa paakarwara ndo pandakashungurudzika inini ndakaragara ndiri padhaini akasimuka mumba make maanorara ndokuenda kushawa achibva kushawa akasvika akamira pandiri zvikanzi baba inini handisi kunzwa zvakanaka ende achitobuda ziya nguva yacho iyoyo achitotonga munhu akubva kunogeza saka inini muromo wangu chai ipapo panguva yacho paakaindoza handisi kunzwa zvakanaka ndichimutarisa kudai achibuda mvura ndikati iwewo haunzwi bheta ufe ndopakabuda Chaasinganzwi chaanga akutadzirai chekuti muti bheta ufe chii? Mafungiro andaiita inini maziro mafungiro panguva yandakamuona nekuti pane imba yaakanoroora asiri mukadzi uwo ufirwa nemwana uyu. Pane imba yaakanoroora imba iyoyo ndiyo yandakaona kuti inini ndiyo yaikonzeresa kuti vakazoshupana nemukadzi wake uyu. Vanesana nemukadzi ndobva asiyana imba iyoyo zvakare kana pandaifambawo mumaprofita achiti vatezvara vake ndovari kudai vamukuru vanhu vange vamwene ndovari kudai ndo handina kumbozisa mupfungwa pamwana wakashaya pakutanga ndaifunga nezve ndo pandakamududzira kuti iwo haunzo bheta ufe. Alright. Imimi matemerwa mushonga wamakatemerwa basa nemumwe. Hongu. Pane here zvamakazvitsvagirawo mega imimi sababa? Ah, hapana. Hapana. Ah, hapana. Alright. Muchimbofunga regai tidzoke kuna amai kune mudzimai. Amai ndanzwa muchitaura kuti upenyu hwamuri kurarama hwakaoma. Pamakatanga kuziva kuti baba ava ava pane zvavakaita apa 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 ndepapi ende zvii zvakanga zvakuitika mukati meupenyu? Pandakatanga kuti ndizive. Musavanze henyu because ndaona kuti pane tumwe tunhu tusiri kubuda so ivo. Pandakatanga kuziva kuti pane zviri kuitika. Ndakaningirika ndakaita so ndagara ndakuta vabva basa taenda kuGuruve uko papa nasisi vangu vanga vachiri vapenyu hama dzemurume dzakatanga kusawirirana neni hapana aigona kuwirirana neni saka ndadaro nemurume hungu taiwiriranawo muupenyu but tanga tisati takuzivana kuti chii chiri kuitika kana kunamata ndandisinganamati saka tamboenda kuna sisi kucentenary sisi ndopandakaenda ndikaenda kumba kwavo ndikanovabvunza ndikati sisi neni upenyu hwangu hausi kuita zvakanaka hama dzevarume idzi hapana wandiri kudii wandiri kuwirirana naye plus mazwi ari kubuda akabuda achinzi yakatanga kubuda angu achiti inini ndiri kuita chipfambi saka ndichazourayisa hama yavo iyi ndikuchinotaura kuna sisi sisi akati ndo vatakanga taona kuti semunhu mukuru hatisisina vabereki ndo kuchemera ndabva tamboenda maprofita ekucentenary ndobva vaenda neni taenda ikoko takasangana neshoko rokuti munin'ina wenyu uyu mhosva yatiri kuona kana kuti kupopotedzana nehama dzemurume tikuona kuti hapana asi chatatanga ndo vakatanga kutiudza first zvikanzi chandaona apa ndechekuti amwene vake zveshuwa vanowirirana But havatokwanidzana havadii. But ndikuona ruvengo ruripo. Ruvengo rwacho ruri kutaura kuti paakapinda mumusha umu akapinda akaita sei akangoputirirwa kudai. Saka ndesaka pane zviri kuitika ndezvekuti munin'ina wenyu ari kuramba kutambira. Ini kuti ndichiziva kuti kutambira chii. Eh. Takashaya zvokuita kuti saka takangotora sechinhu chisina basa. Eh. Sevanhu tisati takujaira kuti chii maprofita anomira asi ndobva tasiya zvakadaro. Ndobva ndararama. Tadzokera futi kumba. Tadzokera kumba ah upenyu hwacho hwanga hwakungooma oma so. Ndobva ndaona kuti ah chechi yandaipinda regedzai ndibve. Ngandiende kumapostori. Shamwari yangu wandaitamba naye akati muno mumaruzevha hamudi chechi dzenyu idzi. Dzinoda chipostori ndikati horaiti. Zvikanzi iwewe wozouya kwedu uku kune charara. Ndikati horaiti ndichauya. Ah, tagadzirira taenda kucharara kuye. Tasvika kuye isusu tisinganamate munhu ndisu takatanga kunongedzewa paruzhinji. Zvikanzi amai ava ngavasumuke ndobva ndasumuka. Zvikanzi ah, mukati memusha maamai ava makarema. Munohushereketwa nohubatwa. Ha! Zvikanzi mimi munofanira kushandirwa. Ndavaimbirwe mavhesi mangani? Matatu. Zveshuwa ndakasumudzwa ndikaimbirwa mavhesi matatu. Vakati mavhesi ndeetsitsi asi munofanira kuti muzoona mweya. Saka inini kuti ndichidzokera kumweya handina sezvinhu zvandaitora zvisina chii. Anga zvinhu izvozvo zviri kupinda mui mumba. Ha tagara pai. Ivo mai vari kutaurwa ndini futi nyakuti ah, imi hazvina mhosva ini ndakaroorwa mukati memusha umu inini ndini mai hazvina basa nezvekutaura taura zvinowanikwa tachidii tachitora amai kuti tigare navo mm. ndopakatanga yese manje kuti zvibude manje eh. ndobva tatora amai vayo tikavakisira kicheni ivava vakataura muromo wavo kuti iwe iwewe ndiwo wataura kuti amai vauye pano mangwana azvizotishupa ndikati aiwa imimi kuona kwenyu apo zviye zviye zvekuti vanondidii vanondidii mm. ndasina basa nazvo nokuti ndivo vakanditambira mumusha umu mm. tikavavakira kitchen zvakanakawo dzikatarisana madho avo makitchen avo yakatarisana neni tikagara tikaenda kunovatora vakazouya vakazouya nemwana womudiki ari kuchakaro tikati aiwa zvaita zvakanaka ah, tagara pai zvakanakawo taiti vaiti vakabika saka nini semunhuwo ndaiendawo kune vakuru kunobvunza kuti ko nhaimi zvandatora amai ndodii navo uye vachagara sei saamai vakuru vajaira kubika chi vega kune vamwe vakandiudza kati aiwa hazvishupi imimi kuti semazuva aya vagara iwe uchiita kuti sezvo wakanhingirika wakavakira kitchen vachirara zvavo mubhedhuru munozovavakira kana masununguka bhedhuru yavo vachiita kuti utore kana ukatora saga rako ukatorawo zvinoti nezvinoti zvino zvinoti uchivabuditsa zvako mm. uchibika chii asi mimi munenge muchivadii muchivaona mumba imomo ndikati aiwa zvakanaka ndobva ndaita saizvozvo ndikavabuditsa ivo vakafara zveshuwa mm. vakafara vakafara ndikatora duri rangu inini ndandine t ndikati airi mochifana kudii ndichazokutengerai renyu zvamunoda kudzura sevanhu vakuruwo mune tumwe twamunoda kudzura dzura iri hombe iyi kana mada kudzura zvakawanda munodi munodzurawo imomo ah, zvakanaka tagara ndopakazouya mukadzi weuyu manje auya mukadzi weuyu asi asati auya vaiti vakabika hapana chavanebika vasina kupa mwana ivava vanebika ovasumudzira kunovafugamira kupa mwana wavo uyu ah, kunovafu ndo patakatanga kuona kuti ha saka zviri kutaurwa nevanhu ichokwadi hmm. kunovafugamira dhaka chidyai isusu tatiri munhu tinononoka kubika kasi tiri vana vadiki hmm. taizobika ava vateguta vaitozongodyirawo kuti ndikabvunza ini ndikati ah, ko chirudzi handirambi kuti munobikirwa kana isusu hmm. Kana vabika tinodya. Kana ndine nzara chero mwana anoenda kwagogo unototi ah gogo chibika iko zvino taane nzara asi apa manje eh, asi hatina kuita musindo kana kuti chi ndobva ndazorwara ndarwara ndobva ndaenda Ivo pamakavabvunza vakapindura kuti chibaba. Ah, vakati kana neniwo ah, zviri kutondiremera Alright, okay. chete ndobva Eh. zvaperera ipapo ndobva ndazorwara ndobva ndazoenda kune mumwe wakatibatsira mumwe akandibatsira uyo akanditi horaiti inini handitaure zvakawanda aisanganidza mm. ndine gwenzi iri kakamudzi so akangotora mwana wake akamutenda unochera asi kagwenzi kangu mozondidzorera mm. zvototi auya nako zvikanzi chiendai munoisa kupiro muone munhu ari kudii iye ndiye ane kushereketa pamba penyu mm. ndobva nditora kakangodaiwo chiendai munoisa mupiro Oh, eh, right. Ndakambotya mm. kuti ndiise mupiro ndofunga ndakatozoti ndarara ndakamuka pakati peusiku ndobva ndazoisa ndikati aregedza ah, ndiise ndobva ndaisa. Ndangoti isei ndobva ndabatwa nehope. Ndakanzwa izwi richiti odi odi katatu. Ndobva ndati ah, asi amwene here ava? Asi ndezvekufungidzira but ndakatonzwa izwi ravo. Ini handina kudaira odi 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 amai. Ndikati ah, ndivo baba. Ndakazokasika kukatora ndobva ndakaisa paya. Mangwana kuseni ndakamuka ndikanodzorera. Zvikanzi ndikati zvikanzi marotei ndikati ah zveshuwa ah, ndarota zvangu handina kutsanangura kana ivo havana kunditsanangurira. Ndobva ndangosiya zvakadaro. Takazoti manje upenyu hwedu manje ava ndobva vabuda ndobva vazoenda kwavakaenda kunotsvaga basa akati ah isusu hatingangogara iko zvino takuchengeta muchembere. Takazoti tasara navo. Kana mhosva panga pasina kana chii ivo manje vaiti vaitsvaga mhosva kwandiri manje. Kukauya munhu maruzevha ndinoda kuvakirwa danga ndinoda kuitirwa sei handivakirwe nemukadzi mbi yangu inini ndovakirwa nemurume ndowandinofugamira. Vakauya vaiti zvikomba zvako. Ah, mwana wangu ah, hapana zvaakaita chokwadi mwana wangu ari kuurayiwa achaitwa sei achaitwa sei asi ndaingoona kuti kutsvaga mhosva sevanhu tisingawirirani. Zvese izvo zvanga zvisina mhosva zvakazosvika kuti zvakomba. Ha mumwe musi taenda kuchinhoyi taingopiwa minamato asi minamato yacho imwe yacho yanga iri pachena yaidudzira yega kuti imimi ndakupai munamato asi pautu hwenyu apa muchaona munhu ari kuvhiringidza zveshuwa tiri two hapana chinoitika ipapo. Ah, ndoita sei? Ndoshaya kuti ndingataure kuti kudii nekuti nyaya dzacho dzinenge dzakangowanda wanda kungonhonga nhonga nhonga. Ndizvozvo. Ndobva tazogara zvakomba manje iye mwana iye ari kutaurwa kuti akazefa uyu. Ndaiti ndikagara kudai dzimba dzedu dzakatarisana kudai. Ndagara pamastepi so ndaiona mwana uyu ndakamubata so pfungwa dzangu dzaindiudza kuti mwana uyu akarorerwa nechi nenyoka kutoona kuti yakamurora rora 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 ndikangoti ah mwana uyu aingondichinjira ndikamubata kudai kutoona kuti mwana uyu ah, ndobvunza mai vake nai amai Cecilia ko mwana uyu ko chii zvikanzi hameno mama unotoona dzimwe dzenguva so nepfungwa dzangu nyoka iri kudii iri kurongonoka ipapo ichibva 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 ah ndakaona kuti panapa pachagarika ndoita sei tikafamba naivo baba vaingonzi amai venyu vari kudii vari kukushandisai kuita murume but vaingoti kwenguva iyo kwatinenge tabatsirwa mukazoenda kumba ukati ah nhai baba kwaipo paye mamboona kuti kudii vanokupandukira kunge tanga tisiri tese kungava hatina kunzwa tese nyaya. Aiwa ah handizvizive dzimwe dzenguva kana mukagara so semurume nemukadzi munodenana unotoona kuti havasiriwo vanoita ukasha wekutoti unotoziva kuti havasiriwo vari kutaura chinhu chakavadii inini ndini ndiri kuchidii ndiri kuvaona inini ndiri kutaura navo ininiwo mai ndakazozvidzidza ndikati o apa ndine kundiwa saka ndaiti tikadenhana kudai ah, ndaimira semweya svina ndikati kuzvibatsira kwokutya kuye kuye kwokuti ivo vakazviona kavani kuti mukadzi uyu achandidii ah, ndaitaura zvandinoda. Ndopaunozoona manje odzoka odzoka odzoka. Ivi apa hapana kwandinoenda nazvo. Kusvikira zvakazendiremera manje zvandiremera ndikaenda kumaporofita hapana chinobuda. Ndichingosvika so pamaporofita kana kuti kupi zvinonzi ho mirai dzimwe dzenguva. Ah ho mirai. Nongedzai katatu kwamabva. Kwendinonge ndichichema ndaichema inini pamaprofita ndikasvika ndikati nhai mwewe ndibatsire. Pamwe ndini musanditye ndesaka ndauya kwamuri ndiri kutiza ndiri kutizira imimi. Chaishayikwa mukati memusha wamakagara ndoita sei? Ndobva here? Ndaita ah, ah, ndakatandazika. Kusvikirana avava mumwe musi takarara kudai. Ndararawo ndakarara kumucheto wechi wemubhedha. Ndakangorara kudai. Nguva yavakabuda ava handina kuvaona. Vakabuda neshoti. Ndakazovaona vakudzoka live so. Ndopandakaziva kuti muroyi asumudze chi makumbo. Vari kudai so. Zvinoita mafirimu zviya zviya vanhu vekunze kune firimu yacho iya. Ndaona kuti tse tse dhoo iri rakadii ranga ndichaziva kuti ranga rakavhurwa iri. Ini ndobva ndakangotarisa zvisina kusukunyukwa munhu ndakangoti zii ndakangotarisa kudai. Vakatenderera vachiita saizvozvo. Vakukwira pamubhedha vakuchikwira ndofunga vakaziva kuti ndakasvinura. Vakandibvunza vakati waonei? Ndikati aiwa, hapana chandaona. Zvikanzi kunyepa kwako, pane zvawaona. Ah, ndikati handina, ndandakarara nokuti mamukiro acho ndakaita kunge semunhu ndiri kutamuka kuti ndakutomuka izvezvi, asi ndazvidii? Zvikanzi kunyepa kwako, pane zvawadii, zvawaona. Ndikati hapana. Ndipo ndakaona kuti ha, munhu shuwa. Ndikafamba inini, vanhu vaindi zveshuwa ndaivaona shuwa, kana kutaura dzimwe dzenguva kana vakafarisa vanotitaurira zvimwe zvandisingakwanisi kutaura, zvototi saka vana ava vaiti vakafamba, amai venyu vanozvidii, vanozviziva, nokuti zvimwe vaindiudza feya feya zvokuda kuti inini ndizive. Ndikati kana dai ndikaziva, asi inini ndinozvirwira ndega, handisi hama yenyu. Umwe musi futi ndakavashayiwa apa vanga vakuitira fainara kamanje. Ndakavashayiwa tarara, ndagara, ndofunga ndakaita kana kuti ndaziva kuti muno hamuna munhu. Ndakatarisa kuti hamuna munhu, ndikati kuda vaenda kutoilet. Ah, handina kubuda, ndatarisa nehwindo yekudhaini. Ndakaita hasha ndega, ndikati baba ava manje inini, a izvo ndezvavo. Ndakamira pamasofa so, ndikuvhura keteni kuti ndione kuti vanobuda nekupi. Ndikati apa handichaona. Ndobva ndaenda nedoor rekutoilet, hwindo yekutoilet, ndobva ndagara pasofa. Ndofunga ndakagara munhu asati auya. Kwanga kune mwedzi. Ndikati hanasi ndichavaona. Ndobva ndangodai keteni ye, ndobva ndasiya lesi keteni. Ndikati ndakuona kuti vanobuda nekupi, but uku handimbodii, handimboona. Ndinoda kuti vandiregere, dzimwe dzenguva ndinogona kuvanyepera nokuti handina kuona iwo life. Ndakaona imbwa yakabuda kutoilet kitchen yakadai so. Nguva iyo yakamhanya ichiyambuka waya, nguva diki diki iri kuvhurwa chi noko iri kudii, ichingodaiwo kudoor, noko padoor apo. Ndandakiya, ndikati nda kuvaona kuti vaenda kupi. Munhu anorwara anotaura kuti imiwe ndanzwa mudumbu. Ah, imiwe regedzai ndimbodai ndaona kuti mombe kana kuti dzabuda. Asi ndakanamata, ndikati Mwari, inini hasi kuda kuti nditi hasha, asi kuti toda kuti tingobvudzana. Hapana chinhu chandisingadi, chandisingazivi, asi ndakatadza kuzvibata. Ndichingovhura door, ndikati nhai baba, inini ndikuti ndikugara nemunhu anga ndikugara nembwa, maimbwa iri, muri kubva kupi? Statement yacho vakangodai, vakangodai. Ndikati ndaona imbwa apa, saka maimbwa kai? Ndaona imbwa apa yapinda nenguva diki diki marova door, ko muri kubva kupi, mamuka nguva? Asi a ndakaona kuti hapana zvinobatsira sezvinhu zvandakudii, zvandakuziva kuti ndizvo zviripo. Chainetsa ndechekuti maprofita akauya akaziva kuti munhu uyu ah, anendikwadza uyu. Muprofita iye haamudi mukati memusha, hamude. Pane mumwe akasarenda, mwana mudiki wekuMozambique, akati mhai, inini handichada munomu, muchapedzisira muchiti inini ndiri wefake. Aiwa, sei ndiri kuti ndikashandira nhasi, mangwana zvandabvisa nhasi ndezvandichabvisa mangwana. Ava vatumiwa futi vaenda kunotora jecha, akati mhai, namataini, ndakundika, imimi Mwari vachakubatsirai, asi garai muri pamunamato, ini ndakundika. Kwanzi mbiya yevana, mbiya iyoyo ndakainzwa usiku. Akati inini ndikuda mbiya yevana, but mbiya yevana Mwari havasati vandiudza kuti ichaita sei. Imimi mongotenga yengogara chi mumba mamunorara. Mbiya iyoyo ndakaona ichisumudziwa. Ndaka munoziva idzi mbiya idzi nefloor uchigadzika so inonzwika kuti iri kuita sei, iri kusumudzika apa. Ndakangonzwa kuti kwe, ndikati mbiya iyo. Ndikaenda kumaprofita, kana matombo kana chii, ndikaisa mpiro, mangwana handawo. Takanamata tese, tikanamata tese, topiwa kundiso kuti tikunde. Baba ava vanoita zvisirizvo. Ekati mndara iyo kaimbwa kai imbwa handozembaseka nzvadzi yacho. Ah, indo zvakatati baba. Ah, alright baba, mozoreurira vahanzvadzi vasekura. Vaseka. Tiudze zvamunoziva pamusoro pehanzvadzi yenyu. Handina zvizhinji. Naamai vake, namai venyu. Ah, ivo vaviri ndo vaizivana, isu taingotiwaoneka vakuru ndivo ava. So handina zvizhinji zvandoziva ini. Ah, seni zvangu. Ai. Handiti? Eh. Ah, alright, pana amai apa, saka rega tibve ipapo, rega tiende kuna aishanda naamai. Baba, pamwe pese apa tapanzwa pane panoda kuti mutsanangure pamakafamba kunge muri kutsvedza mudzimai, akabva maona kuti akuonai, makamuti waonei? Maiziva zvaiitika here kana kuti mamusingazivi zvaiitika? Ai, nandisingazivi zvinoitika. Iwo ndinongonzwa vachitaura eh. hanzi hanzi iwo vakanditi so mukubva kupi mm. waibva kupi mukubva kupi imi maibva kupi iri pamuna ichibva kudanga pane danga remombe ka mausiku usiku dzinobuda musi woshwa ndokurangarira dzaiwanza ndeyadzikitika dzikita akazoona akazowanika akumba kwevana vasikana kupinda mumba unokurarira futi hope inini ndakabuda tomboti yapera yemombe kuinumber two yembwa maibva futi kudanga futi aiwa yembwa iyo iwo ndiwakaiona imbwa eh, ini handina kuiona maibva kupi ah, ipapapo inyaya yemombe iyoyo usiku dzinobuda kana eh, pari zvino so taakutosungirira nokuti danga yacho yakapazika saka kana ndichibuda panze haungamutse munhu kuti ndakuenda panze mm. ndongobuda ndichienda kupi ndiri ine bhero iyoyo inobuda ikabuda ndoga ndotozoti mumbe yabudaorit isusu isusu nyaya toda kutarisa nezvayo ndeyeuroyi zvezvimwe handezvemumusha izvi imimi baba eh, da kuti mutaure kumhuri yenyu tanzwa zvamataura zvemushonga wamakapiwa kubasa da kuti mutaure zvamunoziva zvamunofungidzira kuti izvi ndo zvandaiita zvaikanganisa mhuri yangu izvi zvemushonga tazvinzwa makapiwa wakapanduka zvamunozivawo pachenyu kuti hai inini chi ndakaita abcd kumhuri yangu iyi ndezvipi nekuti nhasi izuva rezambo pana panopera zvinhu zvese zvinopera nechokwadi eh, eh, tira kuti sekuru vasa havasi mudzimu nhasi mm. pavakachazouya vachazira mumboudzawo mhuri yenyu kuti hama dzangu ka pandasvika panapa taapazambuko ndoda kuti ndikubatsirewo kuti tiyambuke muchireurura kune mudzimai wenyu mudzimai wenyu ataura zvakawanda wanda tirambotaurawo sekuru ivo vasati vataura eh. Eh, sanitokumbirisawo kuna mudhara kuti no yangu yekuti vataura chokwadi tirege tiwanewo kwasunungurawo mukati meana dzedu eh, ndatisati atirega ndivataurire inini kuti chi chiri kuitika ndechekuti mudhara imi mukazofa chinozotinetsa susu mai vedu ava kana vati vafa tichine nyaya yakakura kwavari because nyaya iri kuita ndeyekuti pane imwe nyaya yekumashure uku yamuri kujamba jamba yekubikisa muchembere doro panyaya dzenyu dzekuromba kwenyu nekuti chakaitika ndechekuti vanhu ava naambuya inoita chokwadi mudhara naambuya vaizivana Mukuzivana kwavo vamwe vese ava vanga vari murima vasina chavanoziva. Inini hangu semwana mudiki ndaienda kumapostori ndine zvandaiudzwa nezvandaiona. So eh, chaizoitika ipapo ndechekuti kuti ndizotaura ndiri mwana unonzi uri mwana mudiki hauna chara chaunoziva. Vana ava vakabika doro ravo mm. vafurirana vari tunambuya mm. ava vese vakaita zvekuudzwa munhu akana nokwanisa kuti abike doro ndimuchembere Doro ravaida kuti vabike muchembere ava ivo vari mutorwa mukati memusha upi? Mm. Itori ngozi kai? Eh, izvoti unoziva kuti chii eh, ndosaka ndati ha ah, baba pamboda sekuru vamboda kudzokera kuna baba ndakati vambo vasiyai ngatidzokere kuna amai kuita kuti varangaridzwe zvimwe zvese zvaita se zvaiitika kana zvavanofungidzira saka ite tara kuchidzokera kwavari ka kuti vachitipawo nhoroondo yavo yavanoziva mabasa avo handiti mazvona because ivo vangosamaraidza kapapi ha ndibva ndapiwa mushonga webasa ndibva ndazaiso havana kupinza kana amai vavo panyaya iyo handiti mazvona ini zvakubuda dzimwe nyaya dzechi dzedoro dzavaita chi naamai vavo vambodzitaura havana kudzitaura eh, saka tirega tichidzokera kwavari vochipupura kekupedzisira tovhara dare vosunungurwa imi mosunungurwa baba ende uro unopera nechokwadi izvo zvakwamuri izvo mhuri yenyi manotorera mai vasati vataura ivo eh. soroi zvakutouya izvezvi hmm. kumashure uku sezvavataura ivo eh, vakati vaenda kuna amai vavo kuchakari vaenda kuna amai vavo kuchakari vakauya nemushonga ndandichi 82 ndandichiyamwisa mwana womusikana mwana wangu musikana ari kumangura mm. vauya nemushonga asi sisi vanga varipo ndopandandabereka 82 takavasiya sisi vari kumba nemwana mm. takakwira mugomo ininiwo ipapo shuwa ndandisingazivi kana ndaingotiwo hameno takwira mugomo vakatakura sando vatakura sando vakangonditi handei zvototi kana sisi ini handina kumbovaudza Hameno kuti chii kana kuti akaziva kuti taenda kupi masikati machena ndobva takwira gomo kusiza maini takwira gomo takakwira ikoko ndokuchiti ngatipfekenurei Iwo baba. E takapfekenura. Vamasara muri musvo. Tasara tiri musvo. Eh. Ndokuchiti iwewe nditemerere nyora. Eh. Ivo vakabata chi sando iya. Eh. Ipapo ndobva ndavatemerera temerera. Eh. Andichaziva kuti takatemererana. Andichaziva kuti eh. anenge maoko nemakumbo. Eh. Asi nhasi. Eh. Tadaro iwe ndokuchitiwo iwewe uya ndikuite sei ndikutemerere eh. ah, ndakata zvikanzi bata sei zvandaita sei zvandaita eh. ini ndokubatawo sando iya eh. iwe ndokuchinditemerera tapedza ndokuti ngatipfekei mm. ndobva tapfeka ndobva taenda kumba mm. inini handina kumbobvunzawo kuti baba ko zvatiri kuita idzi chii aiwa handina takangotiwo hameno ndezvemusha ndibaba vari kunovhima ndosaka tati aiwa maita basa maita se tambovapa nguva muchitaura mwana akataura tete vakataura mwana akataura tichivapa nguva yekudzoredza ndangariro dzavo dzekuti chi dzidzoke nekuti unonyatsoona kuti matauro anenge achiita nyaya pane tumwe tunhu turi kuita se bhozi ava vakangwara ndada kupona sekuti ndibatsirei ndakapiwa mushonga ndakatemererwa nezviri kuitika kumhuri kwake zvose ngato orit pamwe tibva taenda neya yavo yairi padhuze nyora dzamaitemererana dzanga dziri dzei mangoromera iyo yanga semangoromera sekuru eh. kumangoromera kona andisiku eh, eh. dzanga dziri nzira dzokushava kubva muna madhara ah. imomo kwete kunyanzi mangoromera kukura kwavo kwese munyaya dzevanhu vanoshava vakashama vazotombunza kunzi chii Vakandipa wacho eh. iyeyo ipapa pawataura manje manje apa eh. ndo pazvadzoka mupfungwa eh. ndowechichawa futi iyeye asi chokwadi kuti wakanotemera mukadzi ichokwadi takatoenda tiri two musango musango wanga wanzi ndewechi pakutaura kwake inyaya yekusimbisa uchite mumabasa asi mambomira mabonza vachivabvunza mm. pamakapiwa mishonga nemudhara yeye yekusimbisa mabasa ndowamuchiri kungoti mimba hamuna here zvimwe zvamuri kuita se zvamuchiri kufunga saka ndikati mbokupai nguva havana kumbozvifunga asi ndezvimaakuchifunga manje kuti makapiwa mumwe mushonga saka makapiwa mishonga mingani Mati? Makapiwa mishonga mingani? Yamuchiri kurimira. Ndangoti watanga watanga uyu ainzi ajusa. Eh. Anditi ka eh. ndowokutanga. Eh. Wechituyu ainzi Freddy. Eh. Freddy Mutavira ndiye akazondipa wobata sando. Wechitatu? Ah, wechitatu. Ko chamaiombelera imi mumba kwenyu michi makabika doro maiombera chii? Right. Panyaya yedoro yataurwa. Eh. Amai vangu ndo vakandiudza. Mwanangu yakura. Tisati tabika doro. Eh. Isusu kumusha kwedu tinoita nzembe, mukagaragara pagore kana kuti makore maviri matatu munoita nzembe. Handi nzembe unoiziva? Ndikati e nzembe ndinoiziva, ndaiona muchiita tichiri vadiki. Zvikanzi right, chiudza vanin'ina wako vese timuite nzembe. Kana ndichiti nzembe, kuteterera midzimu yechivanhu zvaiita kumusha mukabika doro kansembe kanenge kari kapfuko kadikidiki eh. kadi kanobikwa neumwe wokunwiwa nevanhu paitorwa huku huku idema yeblack huku iyoyo ndiyo yanoti paya panoenda pamusoro isinoshandisa musonzowa saka orit zvese izvi maita muri tuna maenyu ndaita izvo zvoti maita inge iri dzinza apo taikurukura naamai asi pamakazobika doro mai dzinza rimwe rese rakauya iye yose yakauya iye akatouya hanzvadzi yenyu akatouya oh hanzvadzi makauya kudoro takatozouya zvatoitwa kudhara eh. ini ndina ndiripo eh. uye zvakatoitwa uyu aripo imi makazouya kuzongonwa hapana zvavakaita mirai ndikutsanangurire nyaya mirai ndikutsanangurire nyaya eh. nyaya iyi yakadai vana chandoziva ini zvemusha ka zvinotorwa hama dzedze mogara kadai eh. sehama eh. but ana vakaronga nyaya dzavo varichi vari two varonga nyaya dzavo vari two day before vasati varonga nyaya dzavo idzi ini anatomboudzwa chechi mm. kuti kune zvinhu zvinoda kuti kwamba kwenyu asi zvinhu zvine kuromba mukati mm. ah, oh. Ndona kunyara mangwana acho ndopana kanzwa mudhara achiti eh, ndirambofona vanin'ina vangu ah, tagarisa asina kubika doro ndobva ndazvibvunza pfungwa dzangu ndega ndandiri mudiki zvangu but ndazvibvunza ndega ngati since tichiberekwa mumusha mamapiwa musati mabikwa doro nhasi rakuda kubikwa doro ripi racho rei part of it Konzi muroora iwe ichibika doro. Ende zvinoita Mwari chandakaona kuti Mwari ane simba rake. Anobva asudurudza muroora pazvinhu zvakafanana nezvipi? Panguva yekuti doro rere richibikwa, paakangogadzikwa poto pamoto rekubikwa kudoro, muchembere vangu vakabva vatambira nhamo yerufu sisi wavashaya. Ava ndobva vasumuka ndobva vaita sei? Ndobva vaenda. Vaenda ava vakasara vaita tunhu twavo. Ende chinonakidza pamberi paMwari ka huku iye yakaramba kuenda mavaida kuti ipi yaida ivo kuti ipinde because vanga vakahanimona pamuti wemutonzi wayo vanga vagadzira kaaki kavo kematombo eh. vatanga kuita tunhu twavo vaita tunhu twavo vatora huku iye vaudzana vaibatsana kana mutemberi vatora huku iye vaicheka vadzoka moment yavanoicheka nini yaifanira kumhanya yoenda mupi iyo yakamhanya uyo yakananga kwani kwayo vakazoita yekutozobata nemaoko vachibraiba vamwe kuti zvachiita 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 mira tipe mudhara nguva yekupedza nyaya yake zvachiita zvachiita eh, baba orit muri kuda zvipi mimi muri kuda kusunungurwa muda kusunungura mhuri yenyu muda kuda sei nhasi azanyi zvonyanya kutaura ndine flu muda chii nyaya iri panoka eh. sekuru ini ndinoda kusunungurwa eh. Nekuti zvese muda kusunungurwa pazvipi eh, mhuri yangu irarame zvakanaka mhuri muda kusunungurwa pazvipi ndoda kusunungurwa pane uroyi iwoyu upi upi iwo handiti kana ndaenda kumaprofita mm. ah, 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 siyai maprofita nhasi muri kuzviprofita eh, muda kusunungurwa zvipi muda kusunungurwa zvipi nyaya dzawandisa dzataurwa muno zvamuda kusunungurwa pachena nyaya idzi nezvo makadaira kanyaya dzenyu muda kusunungurwa zvipi pauroyi here kana pakucheka huku eh. kana pakupfekinura kumusango zvamuda kusunungura ndezvipi zvese zvoda kusunungurwa ndoda ndichene sevaroyi achiti vakangoitwa basa vanangoti gwa sekuti ndiri eh, chete eh. Chokwadi chinoda kuti zvazvinoita ka eh. uroyi hunopera nechokwadi kureurura ndisaka ndisandazondeka kuti ndireurure kuvanhu ini ndinoroya ndinobata izvi zvakati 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 zvapera makatenderera Boss kana dai maudza kana mukadzi wenyu mapindiro nemafambiro amaita kuti unoziva kuti chakaitika paya paya ka zvaida izvo zvaida izvo zvaida izvo taiti munhu ada kuchena zveshuwa mm. but but imi muda kungosunungurwa chizimuda saka mishonga yacho munonoitora sei boss ini mbada vandisunge ndotora mishonga kamazano kana kuti muda kuzotaura mishonga yauya mm. Eh, nyaya yandiri kutaura pano sekuru mm. kutaura chokwadi pamberi penyu mm. inini handisi kutenderera mm. asi ndakarombeswa kana ayatiwa amai vangu iwava shuwa vakandirombesa nokuti pane zvinhu soti ndizoti kuda sekuru mundibatsire nokuti ndizive kuti kamudzi kari pakati chakati chiri pakati ndakaita kunzwa zvamunoziva imimi zvamaita namai venyu zvisina kuti pane mudzimu kana kuti sekuru varubatsi zvamunotongoziva kuti ini nama yangu takaita zvakati zvaka zvandonyatsa kuti izvi kwanga kuri kuromba izvo hapana chamunoziva hapana chamunoziva ndatenda ko kusango kwamaitemerana nyora makapfeka muri hamuzvizive futi izvozvo aiwa izvi ndozviziva nokuti kuromba kwacho ndokuita sei kuromba kwacho ndokuita sei aiwa ipapo ndairomba ndisingazivi kuti ndiri kutoromba orit orit pamakaenda kun'anga yenyu hamuna kuenda naadzimai yakazoti munopfekenwa hembe o imimi sei makavatemera nyora akanditiuzwa iwe naadzimai wako munotemererana nyora kuti zviite sei takaenda takaenda tiri eh, kuti zviite sei kana matemerana nyora kuti usimbe makabva masimba ah, kusimba kwacho handina kukuona ndaingoshanda tikotomboti iyo futi yadarika ko yehuku yekuzodembura huku muchiomberera ya yehuku iyo mm. sezvo vagara vachizviita huku yacho makaiona yehuku yacho aicheka ndiani zvikanzi zvachiita zvachiita Huku haina kuwira mugomba sezvainge. Right, tisingapedzi. Adaona aya, mira amai apa zvangada kuti ari muchibva mapedza sekuru. Mabda kuti chiyama. Inde nezuro tichiuya. Eh. Ndikati shoko imanje takuenda kwasekuru. Eh. Saka kureva kuti nekuti ivo vaiti tikataura mumba vaiti ndiwe panext door ndiwe panext door. Takarara zvedu sababa naamai tikukurukura rwendo rwokuuya kuno mabhegi angu ndarongedza eh. ekufuga handisuziva kuti tikuenda kupi kana kuti ndobva ndati baba mm. Saka imimi kwatiri kuenda uku e, kureva kuti kana mune zvidhoma muno kana zvishiri mm. zvinonzwa here kuti takusumuka e. Baba vakanditi iwe pfutseki wako nyarai, nyarara mm. mune vanhu muno vanonzwa. Saka ndakuda kunzwawo vandipindure kuti vanhu vaya vainzi Zvimwe zvese zvakati zvemakore akudhara vakanganwa vaita Izvi ndezve Eh, tichiuya kupi? Izvi ndezvanezuro. Ndakabvunza vakanditi a iwe Vanga vakanyatsopepuka? Tikutaura sababa naamai. Okay. Tarongedza rwendo rwedu rwokuuya kuno. Eh. Ini ndikuchibvunza kuti nhai baba, Eh. saka zvatakusumuka, Eh. kureva kuti ndakaona kuti ndikada kuti ndivati jojojo hazvikuti Eh, zvakanaka. Ndikati kureva kuti, nokuti ivo vanoti ukataura ndevave panext door. Eh. Ndikati kureva kuti zvinhu zvaamuzondo izvi Eh. zvakuchiziva kuti isu takusumuka kaisu. Eh. Zvikanzi iwe Iwe. chinyarara Good. nehasha, chinyarara nokuti mune vanhu muno vari kutinzwa. Ndakaita ndofunga kaviri, kechitatu havana kundipindura. Alright. Baba, ndivapi vanhu ava? Kutaura chokwadi, Ndopera maseka ndodzi. Nyaya iri pana ndiyo ndongogezana maoko. Aiwa. Nyaya idzi idzi, iwo neni tinoenda kumachechi, handiti ka, kumaprofita. Zvaunenge audzwa ini havana ndiudza, inini zvanenge ndaudzwa ndinovaudza. Eh. Saka muro yandienda futi kunoshandiwa futi uizara woto wakaromba. Kupi? Kunoshandwa kumaprofita zati wakaromba ito munotombonoshandirwa. Hongu. Right, handi. Saka pandakamboenda kumuprofita kumashure. Makurasika. Kutaura nezvo. Hanzi makuya kuno makarara. Ndozvakuda Amai kutaura nezvazvo. Ayo. Ngatingoendai straight ipapo timbosiyawo. Kuenda straight ipapo, ini Imboenda ipapo. Vanhu vamaiti vanonzwa ndanani? Zvidomu. Ndosaka ndati imwe ndoda kuisa muprofita pakati muzoni line yacho. Ivo vakaenda, ini kana ini ndikaenda kuti panext door penyu pane road, zvavanotoziva ivo ava kuti pane road yavanopinda nayo muno. Saka amai avashuwa chokwadi vakataura kuti ko isu kwatiri kuenda uku toda kuti tipone, handiti ka? Ndikati ona, handiti iwe uchinyarara nyaya idzi, nokuti vamwe vedu vaya vatinonzwa kuti vanogara vari munomu, zvinhu zvavo zvinogara munomu, zvinoita sei, zvinozotidzivisa rwendo rwedu wokuenda kwatiri kuenda. Iwe uchinyarara, ngatingosiya tisakurukuri nezvazvo. Ndoangari mashoko enyu? Ndo zvakabuda mukanwa menyu? Eh, ndo zvakabuda mukanwa Kuti mangu. vanhu vepanext door ndo vane zvinhu zvinogara muno? Ehe. Ndo angari mashoko avera amai? Vakati nyarara. Eh. Munomu mune zvinhu zvirimo, mune vanhu, vakanditi vanhu kwete zvinhu. Eh. Vakanditi mune vanhu varimo vanozonzwa, chinyarara. Indobva tangonyarara zvakanaka. Mapanzwa matauriro Vanhu, amakaita? vanhu, vanhu. Mapanzwa? Ndapanzwa. Alright, okay, alright. Ndapanzwa. Alright, sekuri chipedza idare. Eh, muzukuru, nyaya yako wataura zvese, but pane pawasiya. Aiwa, ndibatsire sekuru. Eh, wedhira wasiya nderekuti waifanira kuti inini ndiri muroyi, ndine mishonga yangu yandinayo yandakatora, sekuru ndoda kuti mundibatsire. Chokwadi sekuru, ipapa. But pese apo uri kungotenderera pamwe kutya mhuri yako here kuti inogona kukuvhiringa? Kwete sekuru. Eh, isusu toda kuti iwe dambudziko riri Ipere. Ende inini zvandatiite manje, Eh. ndoda kuti iwewe udzoka wega kumba izvezvi mangwana kuseni, ndiuya panapa nezvinhu zvako, kwete zvekuda kuti tinyepedzane kana kuti titi zvazodai kana aiwa, ini handite izvozvo. Sekuru, mungandibatsira ipapa? Inini ndoda kuti iwewe ugeze mishonga, usimbe, unobata zvinhu izvozvo, uya nazvo pano. Zvakanaka isekuru. Iwe Zimbabwe roona uchitsanangura kuti ichi chaita basa rakati, ichi chaita basa rakati, ichi chaita basa rakati, but zvinhu zvangu ndayanazvo, ndasarenda, ndakuda kuchinamata, hama dzangu dzichisunungukawo, vana varoro vagarewo mudzimba, kwete tsuro yamakanobvisirwa. Zvakanaka isekuru, maita basa. Nokuti iwe waipiwa midzi, waipiwa iwewe kunzi unoita zvakati zvakati, semushonga wangu midzi uwu wonziita zvakati zvakati, watoromba, handitika? Saka isusu toda zvinhu zvako zvawaishandisa kumashure uku chete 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 chete, dambudziko Aiwa, mungandibatsire ratodarika. sekuru, ichokwadi. Handiti? Kuti ndichiise mumaziso zvikundidambira. Saka ndati iwewe mangwana Munozviziva henyu. Tozviziva zvako, bozoipiwa mishonga yako, mushandisa mafuta imwe wakatemerwa. Chekutanga tsvagai reza atanga aparwa nyora nemushonga wechifumuro nawo panapa raparwa nyora izvezvi, zvibude musystem make. Zvakanaka isekuru. Tengai reza izvezvi. Saka handizoti pakareba sei manje. Paguruve pamutindo. Anoenda kwadzoka. Ano, eh. Mpe mareza enda mahasi 100 bond kana 200 bond. Ah, maita basa sekuru, chokwadi. Ungotenga dzokwana. Asi ngativimbisane kuti pamunouya nezvinhu ndo pamuchazotaura. mukupupurawo kumuripaunonga kuzotsanangurira mm. eh, hai isusu tamboedza aiwa asi maakuparadzana nezvinhu aiwa eh. ndopamuchapupura wopupura chokwadi ndakatoa zvakati waita zvakati ndakatoa waita zvakati inini handiko asi uchaenda wega zvako uchaenda zvipapi pano ndo basa rangu mazuva zvakaenda dzimba dzangu zvezvo aiwa takasiya zvezvo munhu kana zvinhu zvake tusu dzake tarume kana zvichikukunda tokupa mushonga usvika umwaya mushonga wouya zvinhu zvako zvekuti dai ndandine mota izvi zvimaita fast nemota kandiona takumana mota but enda wega sekuru kana mukaita iyoyo sekuru eh. kuti zvindiitire nyore kuti zvindikasikire waushanda here aiwa handisi kuda ko ndezvani mazvinhu izvozvo aiwa ndakazvitora ndisingazive ndisingazive zvakanaka right eh. Eh, takuvhara mm. tawirirana kuti nhasi eh, muri kuenda kuguruve mangwana makuseni muchidzoka papi pano pano eh, kune vamwe vanhu vanenge vachiona mavhidhiyo ita akanengo yewe pamwe anodzosa anenge achimanikidza vanhu kuti raira saka panhasi munotoo kudii aiwa ndiri kutotenda ichokwadi shuwa taizviona mumavhidhiyo eh, saka unotosei mani nazvo iwe uzviona mavhidhiyo nhasi zviri kwanhasi uri kuonekwawo aiwa ndasunungura ndokusunungurwa kwacho zvinhu zvakaipa zvakaipa ehe ndatosunungurwa nasekuru ndinotenda aiwa ndinotofara na ameno tete mashoko amukasiye kuna kuna hanzvadzi dzenyu kana amukasiye kuzhinji revanhu ava vanozosiya zvadzoka sekuru oh. mm, vanyatsopona kuti vatenda zvaikwanisika mwana vauye mm. Eh, ngakwire vauye zvezvo asangakwanisi kuuya uye pamba chete amufonere auye mm. ah, kana iye achiziva kuti ndoda kupona bcause nyaya iri kuita ndekuti vanhu vane magineti avaishandiswa nayo mai saka zvinofanira kuti vatouya zvinhu zvibviswe varipo mm. Nokuti kana vachida kupona uyu uyu kureva kuti mangwana anogona kusvika pano. Mm. Kana nhasi tosununga nhasi. Eh, ngavasunge ngavauye. Vari kupi nekupi? Mwaja mangura mwari mumwara. Ah. Mangura. Eh, fonerei. Ndione ndinganotoona mukomana ndione ndikaite plan nditsvage mota pamota ndiwana dzangu dzese dzakafa ifa dzese. Sly Media TV, building bridges.